Mira. Famba. Watiwe. Yes. Munhu anofanirwa kungwarira karariro. Yes. Ava vashanu vakangwarira karariro kavo. Nekuti vaiziva kuti mafuta vanavo. Come on. Nekuti vhesi 2 yatoisa pachena kuti vakatakura marambi nemidziyo ine oil. Come on. Asi ava vashanu vakapusa mapenzi vakakwana zvakakwana kutakura marambi pasina mafuta. Yes. But verse 6 yati pakati peusiku. Come on. Pakati peusiku. Yes. Ndorangarira Paul na Silas vakapfigirwa. Vanotanga kuimba pakati peusiku. Yes. Ndorangarira mapisarema ichiti kuungudza kungavepo usiku. Come on. Asi ava pakati peusiku. Yes. Vakanzwa kudanidzira. Come on. Zvikanzi pavakanzwa kudanidzira. Yes. Zvainzi chikomba chouya. Mukai mugadzirire. Come on. But vaya vakapusa mapenzi pavakanzwawo kudanidzira vakamuka kusanganisira nevakangwara. Mubvunzo panondinetsa pavanomuka vhesi 7 yati vakachenjera vakagadzirisa marambi avo. But Mira ndigare ipapo, Mira ndigare. Chirungu chinoti they trimmed their lamps. Rambi zarinoita randoziya inini ibhodhoro rine parafini netambo irimo. But rikabvira tambo yainotsva yoita masito haribviri. Saka zvoita unobvisa tambo yatsva wodonzera isati yatsva kuti ripfute. Kureva kuti ava vakachenjera panguva yavakanzwa kudanidzira vakarangarira pavanga vamira vakarangarira zvimiso zvavanoziva. Mira ndibvunze, iwe nhasi pauri kunzwa kudanidzira wakamira pazvimiso zvipi? Nekuti zviri pachena. Nyika yasvika pakati peusiku. This is the midnight. Nekuti ukatarisa zvinamato vamwe ndo vanotaura ma-ID number woti kunamata. Vamwe ndo vanokuudza kuti mumhuri menyu muri 20 woti kunamata. Vamwe ndo vakatopfeka zvisungwa mumaoko nemumakumbo woti kunamata. Ngwarira apo kudanidzira kuchaitwa. Uchamira nekumuka wakamira pai. Nekuti ava vanoziya vanotrima malempu. Zvikanzi pavanotrima malempu vanoteuka ava vochizoona kuti isu mafuta hatina. Mubvunzo kumaawaisa hemamuchitei mbama muchione richibvira muchione chikomba chichinonoka madii magara matenga mafuta. Shamwari yangu yandoshanda nayo inoti there are people who always act the last minute. Nguva yeCovid ino panonzi zvikoro zvavhurwa kune umwe ari kuda kutobata bhuku musi waanonzwa kuti lockdown yaliftwa. Ko nguva yese wanga uchitei? Inzwa vhesi 8 zvainoita zvikanzi mapenzi akati kune vakachenjera tipeiwo mamwe mafuta enyu nokuti mwenje yedu yodzima. Asi vakachenjera vakapindura vakati kwete, zvimwe haangakwaniri isu nemi tose. Endai henyu kune vanotengesa mutenge chikomba. Amina. Kuna vanofunga kuti chikristu chinotapuriranwa sedziwa. Muchirungu God has no grandchildren, he has children. Zvondifungisa Thomas. Ndakadzidza naThomas grade 1 to 7. Baba vake vanga vari professor. Chirungu chaitaurwa naThomas kana iwe waisamira naye. But Thomas chaasina kuziva ndechekuti fundo yababa haitapuriranwe nekuti ndibaba wako. Saka dzinenge tsinye pavari kukumbira vakachenjera voti hazvigoni nekuti haangatikwaniri imi nesu. What they were asking for was non-transferable. Kune vanofunga nekuti baba ndimufundisi, baba ndibishop, baba ndo vakatobata chechi. Chechi pada inotodanwe nezita rababa kuponeswa hakutapuriranwe sedziwa.
unomira nezvako. Saka pavanoti hazvigoni nekuti zvamoti kumbira hazvikwanisi kuti tikupei wanga usiri hutsinye. Naurega timbotsika apa mbichana. Nyika yazvinezvi pairi pakati peusiku. Muzvidedzero zvodedzera. Ndikatimboona kuti what is the loud cry, because pari kudanidzirwa. And muchato uyu hausi secret. Zviri kureva kuti munhu wese muguta akaziva kuti kune muchato. Hapana, hazvina kuitwa private invitation. Aiwa, munhu wese akanzwa. But chii chinonzi loud cry? Chiko zvidedzero hamuzvioni here kuti zvirwere zvawanda ndo zviri pana 24. Maprofita nemawanda. Kudedzera, tiri kudedzerwa kuti kudii? Mukwambo uya. But chinzwa ka unogona kusanzwa kudedzera. Nekuti karariro kawataura kakasiyana. Kuna akarara akazembera chinu chemafuta. Kuna akarara asina kana chinu chemafuta. Saka kudanidzira, na chinondinesa vese vanonzwa kudanidzira. Vakangwara nevakapusa vese vanonzwa the call. But chinosiyanisa kutrima. Chinzwa manje, kuna akamira pashoko rekuti isu kwedu takatopiwa laki. Kana tikada mota hatishupiki. Nekuti kwedu tinaudzwa kuti kana uchinamata haufanirwi kushupika. But iye Jesu anoti kana zvichidai pamuti munyoro ko wakaoma. Ndikubvunze, nasu uno wakamira pachii? Chidedzero chodedzera. Nasu uno zvirwere, ndaitoverenga headline. Mu DRC muri kutotaurwa muzi Ebola yamo. Hamuoni here kuti chidedzero chekuti mukwambo uya.